Hakuna murume asingade matinji. Murume wese anotomada. Ukaona uchiti hanzi murume wangu haadi matinji, inyaya yekuti anenge achitotya kuti iwewe uchamubvunza kuti nhasi kwawazoona matinji ndekupi. Vanenge vachitya hovhiyo. Saka vanopedzisira vakuudza kuti bebi, inini chinhu chinonzi matinji handitombochide zvachose, asi achiziva hake kuti anotomada ende pane kwaanomawana. Kuavhoidha mutauro. Ukanzwa murume achiti inini handifarire chinhu chinonzi maremberembe. Vamwe vanototendwa kunzi amai makashanda basa, makagona. Uku ndokunonzi kurongeka kwamakaita pausikana hwenyu, kuve nechinhu chinonzi maremberembe. Munhu anototendwa nechinhu chihombe chaicho chekuti unotozozvibvunza kuti ko zvaanotodyisa matinji aya handiti maona. So don't say murume wangu haadi matinji. Vanhu vaya vanotofarira kumakama vachitamba-tamba nawo vachididi paipai. Ndokuti murume ari nomawo anofanira kunge achiwana zvekutambisa, kwete kuita ungori kupindana nemugomba uchingoenda wakaenda kudai. So varume vazhinji vanoda maremberembe. Ndosaka uchiona pakukubata kwaanokuita kuya anototsvanzvadzira kuti aone kuti unawo here kana kuti hauna. Varume vese vanotoda matinji. Ende ukaona paanonanzva paya, anenge achitomatambisa kudai, achimadhodza kudai so. Hakuna murume asingadi dinji.